Tototi nemakorokoto aiwa zvaendwa. Madzimai Lullu vakazvitakura. Unotoona neappetite yacho kuti she is feeding for two. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasocial media, mafresh ose. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, please ndapota bayai apo pakanzi subscribe, mobva malaika nekusharewo video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. So pasocial media paita fungidziro yekuti Lullu Chivayo angangove ave nepamuviri. Observers have pointed out her recent tired and fed up appearance, her noticeable weight gain, and the way she seems to clutch her handbag in front of her stomach in public, especially during her frequent travels with Sir Wicknell. Lullu nguva dzose paanenge akagara mundege anenge akaisa handbag rake pamberi pedumbu kuvhara nhumbu yake. Commentators argue that her constant traveling is deliberate because she likely knows that once her pregnancy advances, she won't be able to move around as freely. Others are pointing to subtle changes in her face, which they claim show signs of early pregnancy. So zviri kunzi kuramba achitravela kwaari kuita, it's because anoziva kuti once dumbu rakunyatsoratidza rakura, anenge asisakwanise kumbeya naSir Wicknell sezvaari kuita izvi. Vamwe vari kumunzwira tsitsi zvichitevera kutsoropodzwa kwaari kuitwa pasocial media, vanhu pavari kuti aneta nekutravela naSir Wicknell achingochinjaniswa maflights, vasingazive kuti anogona kunge ane pamuviri. Vamwewo ndivo vaita hurukuro pamusoro pemufaro wake kuti is she really happy, mushure mekunge Wicknell aposta video achiti isamchinji komutariwe neruzvo rwechiki tsitsi Isa muchinji kwakatatu iwe. Critics are now questioning whether Wicknell's behavior reflects a lack of consideration for Lullu despite the lavish lifestyle he provides. While some fans are ready to congratulate Lullu on her potential pregnancy, others are worried about her emotional well-being, suggesting that wealth and material comfort might not be enough to make her truly happy. As the speculation grows, pregnancy is never a secret. Tichangoiona nhumbu iyi. It will eventually reveal itself. If Lullu really is expecting, congratulations are in order, but all eyes remain on the couple to see how their life story unfolds.